Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndoda kutenda vamwe mukoma vedu avo vauya vakati ivo vane mari yavari kuda kuti vange vachiisawo donation panhau iya yandamboverenga nyaya yacho yandaverenga makuseni ye mwanasikana uyo akashayikirwa nemubereki wake zvichinzi amai vake kutaura kudai ivo mutumbi wavo vari mumochwari, vaya vakamboshayikwa vakazowanikwa mutumbi wavo vari mumochwari. Saka kana muchidawo kubatsira munokwanisa kuya, ndobva ndakupaiwo phone numbers. Please do come kuitira kuti muri inge ichizowanawo help. Zvekare kune avo vanenge vachishandidzana nemakambani akaita sana Great Hope, please you can come to my inbox tione kuti muri iyi inokwanisa kubatsirikana here. Ndegedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Ndichange tichizoverenga kubva kuapplication yedu. Kune avo vari kutesta application yedu for now vanokwanisa kunge vachitoverenga muma messages avo anobva kuna naHaidi andinobva ndaposta kuapplication yedu, so ndiko kwandichange ndichizoverenga kubva ikoko. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi henyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta ndinokumbirawo kuti munge makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndinogara muno muJoburg kuBenoni. Mukomana ndauyawo nenyaya yangu maringe neurombwa hwandakatora kuno kuJoni. Mushonga uyu ndakautora ndichida kuushandisa kuti ndisazodzingwa basa nemurungu wandiri kushandira uye kuti ndinge ndiine power muno munyika yavatorwa mandigere. Zvakaitika kuti ndinge ndichizoromba mukoma inyaya yepeer pressure. Inini kubva ndiuye muno muJoni ndinoita basa rekudriva magonyeti muno pari zvino ndiri kushandira kambani hombe muno muJoni yevarungu. Kambani iyi mukoma inobhadhara but hapapindiki basa nemaforena, yakazara maSouth African. Wakaona muforena anopinda ipapo anenge akatosimba nekuti hapapindiki nemunhu anenge asina kubata mushonga. Inini ndakapinda ndisitorina original permit yandainge ndiinayo, ndainge ndakaita yekugadzirirwa nemanigerian. Ndakapinda nekuda kwekuti ndainge ndadzifambira nyaya dzacho, asi pari zvino ndave nayo original ndakazogadzirirwa permit nemurungu. Nyaya yangu mukoma ndakada kutsanangura ndinogona kuzadza bhuku rose nekuda kwezvinhu zvandakaita, saka ndichangotsanangura muchidimbu kunyanya nyaya yeurombwa hwangu. Nyaya yangu yakatangira apa: ndakauya muno muJoni muna 2009. Ndadaidzwa nasekuru vangu vainge vanditsvakira basa rekudriva gonyeti. Ndakasimuka kubva kumusha kuzaka kwedu kumasvingo. Ndakasvika sekuru vangu vachishanda papurazi remurungu kuCape Town, ndiko kwandakasvikira ndichatanga kupinda muJoni. Saka pandakabva kumusha ndainge ndakasiya mukadzi kumusha ainge aine vana 2. Saka ndina kuzombobvira ndakadzokera kumusha kusvika mukadzi atozoona kuti zvainge zviri nani kuti ange achituta twake achidzokera kumusha kwavo. Inini kuno kuJoni ndainge ndava kudya nyika rutivi. Kuno ndainge ndava neumwe mukadzi, kuno zvekumusha ndainge ndava kusada kuzvinzwa. Saka mukadzi uyu ainge ava kundiitisa zvekuenda kun'anga. Saka nenyaya yerudo ndaingotevera kusvika zvazopinda. Saka n'anga inotibatsira nanhasi tichiri kuenda. Sekuru ava inogara kuThoya Ndou ndevechiVenda. Saka zvinoita n'anga mukoma inotanga ichakupa tumidzi kuti utange wasimba hana. Inini ndichitanga kuenda ndaingopiwa tumudzi tudiki. Saka ndakatanga ndichienda ndisina pfungwa dzekuromba nekuti chandaingoda chete kwainge kuri kuda kubatsiridzwa pakuita zvinhu zvangu nekumabasa kwangu. Saka mazuva andakatanga kuenda zvinhu zvangu zvainge zvichifamba. Saka muna 2014 Joni akatanga kunetsa mabasa. Varungu vainge vava kusabhadhara zvakanaka kana usina mapepa waitodzingwa basa. Inini by that time ndainge ndisina permit nekuti Joni
yaingoshandika. Saka inini ndainge ndiripo pagroup revanhu vakadzingwa basa nekuti ndainge ndisina mapapers. Saka nekuda kwesituation yainge yavepo ndainge ndiri pazero, ndipo pandakaenda kwasekuru ndiine mukadzi wangu, chinangwa chedu chainge chiri chekuda kunoromba chikwambo chinotipa mari. Sekuru ndakasvika kwasekuru ava ndikavaudza zvandainge ndafambira. Ivo vakandiudza kuti kana uchinge uchida kuti uite mari yauri kuda unofanira kunge uine ropa mumaoko ako, nekuti inini handirombese zvekupa munhu chikwambo, asi kana uchida mari unofanira kunge wava kutochekeresa mwana wako ndomugadzira semushonga welaki. Saka nekuda kwekurwadziwa nesituation yandainge ndakatarisana nayo yenhamo, ndakatoona kuti mwana haatomborina kana basa. Ndakabva ndakachekeresa firstborn yangu, ndakaita mwana wangu uyu wekubaya netsono. Mwana uyu ndakamubaya netsono pagirazi rasekuru ava. After 2 days ndakazofonerwa ndichiudzwa kuti mwana ainge afa achiita zvekudhumwa nemota achibva kuchikoro, akabva achizofira ipapo. Mwana wangu uyu ainge atokura, ainge atova ne6 years. Saka ndisati ndaenda kurufu rwemwana wangu ndakabva ndatanga ndaenda kuna sekuru. Ndakaenda kuna sekuru ndikavaudza kuti mwana ainge afa. Vakabva vandipa mushonga, vakanditi mushonga uyu ndinofanira kunge ndichinocherera pamusoro peguva remwana wangu kuti ange achizomuka atange kundishandira inini ndichiita mari. Saka ndakazoti ndabva kwasekuru ndakaenda kunhamo, mwana akatorwa akavigwa. Ndakasiya ndacherera hari yandainge ndaisa mushonga wandainge ndapiwa. Zvinhu izvi ndakazviita ndichipfurirwa nemukadzi wangu wandiinaye. Saka ndabva kuviga mwana kumusha kwedu kuZaka, ndakabva ndadzoka muno mumujoni ndikatanga kutsvaka basa ndiine fake permit iyo yandainge ndagadzirirwa kumaNigerian. Asi nekuda kwemushonga ndakabva ndatorwa basa neimwe kambani yevarungu ndikatanga kushanda kusvika ndazogadzirisirwa original permit. Saka pari zvino ndini ndava head driver pakambani iyi. Ndava kutoshanda basa rekutesta mamwe madrivers. Kana basa rakawandisa ndinotombodriver futi. Pari zvino ndava nemari refu mukoma. Ndine dzimba 3 muno muSouth Africa. Ndakachata muchato kuno kuJoni zvisingatozivikanwi nehama dzangu. Saka dambudziko rakatanga kuna na 2018 nenyaya yekuti inini nemukadzi uyu hatina kana mwana, nekuti mukadzi wangu anoti akaita nhumbu ari kubva aita miscarriages. Saka pari zvino mukadzi ava kundipa mhosva yekuti ndiwe uri kuita kuti ndinge ndichiita miscarriages nekuda kwehurombwa hwako. Saka akaenda kumalawyer ava kuda divorce, ari kuti maproperties ose atiinawo anofanira kutengeswa. Saka inini handina kuramba hangu semunhu ane mari dzake, ndakabva ndasaina. Saka pari zvino maproperties edu tainge tatengesa imwe imba yedu iri kuMidrand. Saka vanhu vatakatengesera imba iyi vari kufona vari kuti tava kuda reverse deal, nekuti vari kuti pamba apa hapasi kugarika. Vanongoona kamwana kakomana hanzi kana kamwana aka kari kutaura kuti hapana imba iri kutengeswa kusvika zvose izvi ndezvangu. Saka ndakadzokera kwasekuru vakandipa mushonga, vakandiudza kuti vainge vasina kundimanikidza kuromba. Saka vakati ndinge ndichizvionera zvimwe zvose, asi ndiyo yakandipa mushonga. Saka ndauyawo nenyaya yangu mukoma yandiri kuda kuti munge muchisvitsa kumhuri yeZimbabwe. Ndinoziva vazhinji muchandishora kuti sei ndakachekeresa mwana, but kwainge kuri kuda kutsvaka kurarama. Saka vanotukai henyu, chero ndawana help ndiri kutsvakawo mubatsiri anokwanisa kundibatsira kunobvisa mhiko dzandakaisa paguva remwana pandakacherera mushonga. Ndinopaziva but hapadi kuti ndinge ndichienda ndoga nekuti ndiri kuziva zviripo. Mwana wangu akashanduka kuita chikwambo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi vatete vangu makandiparira makandikanda mumoto kuti ndinge ndichizotsva. Makadi yenyu mukoma Nashi, please post my story as ID. Inini ndiri mukadzi ana makore 23 years ekuberekwa, ndinogara munomu mujoni Mpolokwane. Ndauyawo nenyaya yangu pano. Ndinoda kuti muri yeZimbabwe muge muchizondibatsirawo nekuti ndakaremerwa neupenyu, kwete vekushayiwa chekudya, but ndakapinzwa mumatope natete vangu kundiroodza kuna Satani. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai. Ndakakurira kumusha kwa amai vangu kuShamva ndichigara naambuya vangu. Amai vaamai vangu vainge vatokura havo, vainge vava muchemberi. Chakaita kuti ndinge ndichigara naambuya vangu inyaya yekuti baba vangu naamai vangu vainge varambana. Ndichitori mudiki, handina nhoroondo yakakwana yekurambana kwavo. Saka pavakarambana mumwe noumwe akabva angoita zveupenyu hwake. Vose vainge vatova nedzimwe mhuri, vainge vava kuita zvemhuri dzavo. Inini ndini ndainge ndangomira ndoga, ndava kungorarama nekudya mafufu. Dai mbuya vangu vainge vasipo, handizivi kuti ndiani aindichengeta. Chembere iyoyo ndiyo yoga yaindiratidza rudo, kunyangwe vanhu vainge vaitaura kuti mbuya vangu vanoroya. Inini ndakagara navo ndinozviramba. Munhu wandinotofunga kuti muroyi ndiamai vangu, nekuti mubereki wandinoziva hafi akafuratira mwana wake. But inini amai vangu vainge vachitoona sekunge kundibereka vainge vakaita mistake panyika. Mhosva dzababa vangu dzainge dzava kutongerwa pandiri. Zita rangu zvanhasi chete mukoma muchanditi Samantha. Saka kubva ndichikura ambuya vangu vaigara vachinditi muzukuru wangu Samantha ndiwe gotwe rangu. Ndinoshuvira kuti kana uchinge wakura wafunga kuti wava kuda kuroorwa, usada kuroorwa nemurume ane mari yausingazivi kuti anoiwana kupi uye sei. Zvitori nani kuti unge uchiroorwa nemurombo than kuti unge uchizoroorwa nemupfumi. Chaiita kuti mbuya vangu vandikomekedze. Vanoti ivo murume wavo akafa munguva yehondo, akaurayiwa nemagandanga. Saka mbuya vaiti pakafa murume wangu handina kuzoda kuzoroorwa. Vakabva vatsvaka basa kumayadhi pamba peimwe mbinga. Saka vaigara vachindipa muenzaniso yepamba pavainge vachishanda house kumayadhi. Hanzi baba vepamba ipapo vainge vakaromba, vakauraya mukadzi wavo vakamuisa mufiriji. Saka mbuya vangu vanoti vakazoona chitunha chaMadam Boss chiri mufiriji yaichengeterwa nyama yembwa after 1 year chisina kana kuora. Asi mbuya vangu vanoti chakandinetsa ndechekuti pakafa Madam Boss vavo vakatoenda kurufu, munhu akavigwa vachiona, asi vakazoshamisika vachiona chitunha chiri mufiriji. Saka inini mukukura kwangu ndainge ndisingadi kuita zvevarume. Ndaigara ndichizviudza kuti murume achazondiroora ndinofanira kunge ndagutsikana naye kuti life history yake yakamira sei. Saka shamwari dzangu dzaigara dzichindiudza kuti Samantha wakanyanya kuita too holy. Dai waiziva zvakaita upenyu kumberi dai uchizvifarira hako, but ndainge ndisingambozvitevedzeri. Ndainge ndakazviudza kuti ndichazofara nemurume wangu, asi chakazondidzidzisa muupenyu mukoma chandakazodzidza ndechekuti upenyu inhava yebenzi. Zvose zvaunenge uchironga handizvo zvakaita upenyu, uye hazvisi zvose zvinobuda zvazviri. Upenyu hwangu hwakatanga kuoma ndava form 3. Mbuya vangu vainge vafa, vainge vaeredzwa nerukova vachibva kunotsvaka huni. Saka pakafa ambuya vangu hapana hama yekwaamai vangu yakada kunditora, nekuti vainge vachiti ndakapiwa shavi rekuroya naambuya vangu. Saka vaitya kugara neni vachiti ndinogona kuvadyira vana vavo kana kuzopa vana vavo shavi randakapiwa naambuya vangu.
pavanhu vose vainge vari parufu, hama dzaamai vangu, hapana akada kunditora. Ndakazototorwa natete, hanzvadzi yababa vangu vanogara kuBeitbridge, ndivo vainge vazvipira kuti vange vachigara neni. Amai vangu chaivo vainge varipo, asi vakati murume wavo haabvume kugara neni. Ndainge ndava kurarama upenyu sekunge ndiri nherera, asi vabereki vangu vose vainge vari vapenyu. Vaitosarudza kuti zvitori nani kuti vange vachifara kuti inini ndinge ndichizofara. Tete vangu ava vakazonditora ndichavati amai Muzavazi, asi handiro zita ravo chairo. Ndangoitira kuti munzwe kuri kubva nyaya yangu. Kutorwa ndiko kwandakaitwa natete vangu amai Muzavazi, ndiyo yakava first time yangu kugara nehama yababa vangu kubva zvandainge ndakaberekwa. Mazuva andakatanga kugara natete amai Muzavazi, ndaiti ndawana munhu ane rudo. Ndainge ndisingazivi kuti ibere rakapfeka makushe ehwai. Kutorwa kwandainge ndaitwa natete vangu vainge vachida kundishandisa chete. Kufa kwambuya vangu kwakaita kuti ndipesane nezvinhu zvakawanda. Kana kuchikoro hapana akazoda kundiendesa. Ndainge ndatova musikana webasa watete vangu wekushop kwavo. Ndainge ndava kungogarira sadza chete pamba pavo. Saka tete vangu munhu ainge asina murume pamba pavo, vainge pachuya varume vakasiyana kuzovaona. Saka ndava ne19 years, tete amai Muzavazi vakabva vazonditsvakira murume rimwe dhara rainge riine 45 years. Murume uyu ndichamuti Mike, ndiye ainge ari murume wangu. Ava murume wangu wandiri kugara naye izvezvi. Kuti ndinge ndichigara naMike zvainge zviri zvekumanikidzwa nesituation yainge yavapo, nekuti tete vangu mai Muzavazi vainge vakandiudza kuti wakaramba murume uyu uchaona zvekuita neupenyu hwako. Inini ndinenge ndagezawo maoko nekuti ndatozama kuti uwane munhu anokuchengeta. Unoziva kuti pakafa mbuya vako hapana aikuda. Saka ndakazongobvuma but ndakarwadziwa nekuda kwezvandainge ndaitwa natete vangu, nekuti ivo vainge vaine vana vavo vainge vari vakuru kwandiri, vainge vasati varoorwa, but havana kumbobvira vakaitwa zvakadaro. Vaitoya pamba nevakomana vavo vechidiki vezera ravo, but inini ndainyatsoratidzwa kuti pano hapasi pako. Saka inini ndakazongoenda hangu unogara naMike, nekuti ainge aenda kumusha. Pfuma baba naamai vangu vakatambira, pfuma vakadya. Mike ndiye akazondibvisa umhandara hwangu. Ndakarwadziwa mukoma, ndipo pandakafunga mbuya vangu kuti dai vainge vari vapenyu ndaisambotambudzwa zvandiri kuitwa. Mbuya vainzi vanoroya, vainge vasingaroyi. Vanhu vandainge ndasara navo ndivo vainge vava varoyi, masatanisti chaiwo. Saka Mike akazonditora ndikazobva kuZimbabwe ndichiuya kuno kuPolokwane kwandiri kugara, nekuti ndiko kwaainge achigara. Saka ndava kuno kuPolokwane ndipo pandakatanga kuchifesa reality. Ndava ndoga, hama dzangu dzose dzainge dzadya mari, dzainge dziri kudzimba dzavo. Iye zvino ndava ne4 years ndichigara nemurume uyu, asi pa4 years dzose akangoita neni bonde kanoverengeka. Kunyangwe patinoita bonde pacho sikarudzi yake inenge yakaita kutonhora sekunge nyoka chaiyo, inozongoitawo zvekungoshinga chimwe chinhu. Pa4 years dzandagara naMike handina kana mwana. Ndinoti kana ndava nenhumbu, Mike anouya nemushonga wekuti ndinge ndichibvisa nhumbu, nekuti anenge achida ropa riya randinobuda kana ndichinge ndaita miscarriage. Ndaimubvunza kuti sei uchitora ropa iri, aibva anditi handiti iropa rangu here raunenge wabuda, saka ndini ndinoziva kuti ndorichengeta sei. Saka zvakazotanga kuitika mukomanashi ndakatanga kurota hope ndichinzwa musiling muine vanhu vaitaura. Saka hope idzi dzairamba dzichidzoka, ndipo pandakasimuka nehope dzangu ndikatsvaka muprofita
asi madzibaba ava ndeve kumusha. Ndakavawana kumavhenda kuLouis Richard. Ndakati ndichisvika pasowe ramadzibaba ava vakabva vanditi, mai vabva kuPolokwane, simukai. Ndakabva ndasimuka. Madzibaba vakandiudza kuti munhu wamuri kugara naye, wamuri kuti murume wenyu, asi munhu akanaka, ane mushonga usingaiti, asi munhu akanaka uye ane zvikwambo zvinodya vanhu, ndiye apedza hama dzake. Saka madzibaba vakabva vandipa munamato wekuti ndinge ndichizoushandisa. Vakandiudza kuti ndinoda kuti unge uchiona huipi kune murume wako. Saka ndichisvika kumba, ndakatosvika ndikaita munamato wekuviga, ndichitya kuti Mike anogona kuzouona kuti ndainge ndaenda kumapostori, nekuti ainge akandiudza mutemo wekuti ndibude pamba iye asingazivi kuti ndaenda kupi. Saka ndasvika pamba, ndakaita munamato wangu zvandainge ndaudzwa namadzibaba. Ndakati ndapedza kuita munamato wangu, ndakapinda mumba. Mike ainge asipo pamba, painge paineni namaidi. Ndakati ndichipinda mumba, ndakabva ndasangana nechidhoma. Chakabva chanditi, pano zvamada kutanga izvi, muri kuda kuti tigare kupi kana muchida kutanga hondo yamauya nayo, nekuti isusu pano takawanda. Saka pagore tinodya vanhu 2. Tainge takanzi gore rino ndimi chikafu chedu cheChristmas. Saka ndakaskrima ndichitiza ndichipinda musitting room. Ndakasvika ndakashamisika kuona Mike akagara akanditi, indava uchida kundiedza pano, pane zvawasangana nazvo, haisi secret. Inini mari yandiinayo ndeyeropa, ndine zvikwambo zvinozadza 50 kg yechibage. Zvikwambo zvangu zviri kuramba zvichingoberekana. Saka iwewe wava kuziva secret yangu kuti ndakaromba. Saka hapana kwaunoenda, wakangoda kunditiza, ndinokuuraya sehuku. Murume wangu akapinda neni muimba maanochengetera zvikwambo zvake, akandiratidza nyoka iyo ine zita rehanzvadzi yake yakaremara iri kumusha kwake kwachiri mhanzu. Hanzvadzi yake haina makumbo, inofamba kunge nyoka achigwesha nemakumbo. Akandiratidza gate rine ropa rinogara muceiling make. Apedza kundiratidza zvinhu zvake zvose zvandakaona mukoma, ndakaona kuwanda sekunge zvinozadza saga rechibage. Saka Mike ari kunditi, iwewe uri kuda kuzviita wakangwara, hapana kwaunoenda, nekuti pano wava kuziva secret yangu yose. Wakangoda kutiza chete, chibva watoziva kuti unovigwa uri mupenyu, unofamba uchidyiwa nyama yako uri mupenyu. Mukomanashi ndiyo secret yangu. Saka chikumbiro changu kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti ndiri kutsvakawo muprofita anogona kundibatsira online, nekuti ndinogara muestate. Saka handisi kana kubvumidzwa kubuda imomo. Magadhi akatoudzwa kuti vasandivhurire gedhi kana ndichinge ndiri ndoga. Mukomanashi upenyu hwangu hwava parisk. Saka ndanga ndichikumbirawo kana muchinge muine muprofita wamunoziva, please help me, nekuti upenyu hwangu huri padanger. Ndinogara ndichichema namai vangu kuti makandiberekera nhamo kuti ndife ndichitambura panyika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, yandaita copy and paste kuapplication yedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka application yedu iyi, vana haidi vanenge vachitumidzira confessions avo, iko zvino zvavanokwanisa kungoenda straight kuapplication vobva vanyora confession yavo, then pacomment box apo pamuri kuona munokwanisawo kukomenta as anonymous, sezvamuri kuona apa kuti munotokwanisa kutokomenta paapplication yedu. So as soon as it goes public, munenge mava kutokwanisa kutokomenta nekutoverenga zvekare nekuteerera maconfessions edu. I'll give you an update kana tava public, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura na vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi murume wangu iye ane zvidhoma zvikwambo zvake zvinozadza 50 kg. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.